Muprofita akanipindura akati mukadzi uyu akasiyiwa mumaoko angu, saka iwe hazvigoni kuti udini utore mukadzi. Ndikati handina kuuya nemukadzi womwe munhu orara naye oswera naye, hakuna mistake yakadaro. Pedezvo ondidzvanyirira zvemusaidhi onditi usandibvunzeba nekuti imimi ndimi makauya pamba pangu. Asi iye anozviti anobatsira muprofiti. Muprofiti ari kuramba nemukadzi wangu. Saka inini ndakazonga ndakunetsana nemuprofiti ndichiti iwo hazviitiba kuti iwo unanditongera mukadzi wangu. Kana ambuya wacho iwawo havana masimba aba ekuti mukadzi uyu ndini ndakamubvisira mari. Inini ndinoitwawo knowledge Takai, ndinogara kuHatsomba. Ndakauyawo nemukadzi wangu kuAdha mushure mekunge aine nhumbu. Ndakamuendesa nhumbu yaane 8 months. Saka pamuprofiti iyeye mama wemudzimai ndiye akandipa advice yekuti enda kune muprofiti nemukadzi. Saka ndakaenda naye mushure mekunge iye anditaurira kuti inini ndakafamba muzviprofiti zvechipostori kuAdha. Ndakasvika ipapo sematsanangudzo vakanditi inini ndine mukadzi kumuprofita, vachiti wakafamba muzviprofiti zvavo zvakazi kuti mukadzi asununguke zvakanaka anofanira kuenda kunamatirwa nemuprofita iyeye. Ndakabva ndaenda nemudzimai pamuprofita iyeye, obva agara. Inini ndaienda kubasa kuPenalonga. Ndakazofonera mukadzi rimweni zuva, mukadzi akatadza kudayira foni. Ndakarara ndichizama kufonera mukadzi, foni yakaramba, yanga ichiramba. Mangwana acho yakazodayirwa zvekuma10 dzemasikati. Ndichibva ndati ko munhu akadayira foni yemukadzi wangu ndiani? Muprofiti iye adayira akabata foni. Ndikazi ndakangana nefoni yemudzimai wako, ndiinayo iri muhomwe, ndakazorara nayo, saka ndakanganwazve ndaenda nayo kubasa. Ndikati imimi zvakamboitwa kupi zvokuti munobva makanganwa, munobva marara nefoni yemukadzi wangu, mobva maswera futi nayo. Saka ndakabva ndaita hasha dzisingaiti, dzekuti ndakanga ndavo kuti inini mukadzi wangu zvinoita here zvinhu zvokuti munhu angatora foni yemukadzi wangu bharara nayo achibva aswera nayo. Saka muprofiti uyu ane chekuita nemukadzi wangu, pane zvinenge zvaari kuita. Ndakazoenda kune muprofita iyeye nemudzimai wangu ndakamubvunza, asi mabvunziro andakamuita inini manje akanga akuda kundidzvanyirira mukona mushure mekunge akuti iwewe pamba pangu. Saka inini aisada kuti ndibvunzeba kuti wakatorere foni, zvekuti ndakatanga kunesana nemukadzi ndichimuti iwewe wakazopa uyu munhu foni sei, zvakaita sei, panenge pane zvamuri kuita. Saka ndakandisa ndatenga zvinhu zvepreparation, ndakazosimuka ndichienda kuPenalonga ndichikumbira muprofiti mukadzi ndidomena nemukadzi wangu ndinotengera zvinhu zvepreparation. Ndakasimuka ndikaenda nemukadzi wangu kuPenalonga, ndakada kuti nditsvakire zvinhu zvepreparation. Munhu aifanira kunge ati suppose kutipa mari, haanotipa mari yakakwana, akazotipa mari shoma, akatipa $50. Mukadzi akazokwanisa kutiza mangwana acho, hatina kuzorara tiri kumba kwemuprofiti, akazorara tiri kuPenalonga ikoko kuno hama dziriko. Mukadzi akazotiza, atiza ndakamutsvaga, ndakazomubata ari paChristmas pasi. Ari papasi kudaro ndakamubvunza ndikati wanditizira chii? Ndo mukadzi paakabva atiza atoenda kumba kwavo. Inini ndakazouya ndichifunga kuti pamwe aenda kune muprofiti. Ndakasvika pachimubvunza muprofiti kuti ko mukadzi wangu amosvika panapa here, zvikazvi bva kuma akabuda paya paya haasati asvika. Ndabva muprofiti ndiye akabva afona kumba kwemudzimai, wakabva ati mwana asvika kunoku. Saka ndakabva ndazoteera mangwana acho, mari iyeye yanga yasara yandaifanira kupiwa 300 yakazouya yechimangwana acho. Ndobva ndateera kune mukadzi wangu. Vana ambuya vakanga havana kunditambira nemufaro, mushure memwe ndakuda kuti ndivape mari yepreparation. Ndakazongokwanisa kuvapa mari yepreparation, zvinhu zvese zvakatengwa, zvinhu zvemwana. Ambuya vakabva vadzokera nemwana wavo pamuprofiti. Inini ndakazonga ndakuuyawo ndichida kuuya kuona mukadzi wangu. Muprofiti akandirambidza kuti ndione mukadzi wangu. Ndakamutaura ndikati asi iwe ambuya iwewe wakauya mukadzi wangu paakaunzwa naambuya wakaunzirwa mukadzi here kana kuti? Muprofita akanipindura akati mukadzi uyu akasiyiwa mumaoko angu, saka iwe hazvigoni kuti udini utore mukadzi. Ndikati handina kuya. Tingada kuziva kuti muprofita uyu murume here kana kuti mukadzi? Muprofita uyu murume. Muprofita uyu murume. Saka makazouya kuteera mudzimai wenyu adzoswa futi kumuprofita nevabereki vake? Nevabereki vake.
vana baba vake here kana kuti ndianani aidzosa? Munhu akadzosa mukadzi ndi mai, asi mai uyu ari kuti hazi ndakatumwa. Mukadzi mai uyu tezvara wakashayika. Tezvara wakashayika ndiani? Baba vemukadzi? Tezvara wakashayika ndibaba vemukadzi. Sofa pangosara mai nehanzvadzi, ane hanzvadzi dzake dzaainadzo, ndo sofa wakumirira sababa. Okay. Ndo wari kuzi naiwo ndo wakatuma mai ambuya wangu kudzosera mukadzi, asi havanamati chechi iyoyo. Asi ambuya vari kuti hazi ndakatumwa nana baba kutaura ivo vana tsana. Saka inini ndakazonga ndakunetsana nemuprofiti ndichiti iwo hazvitiba kuti iwo unanditongera mukadzi wangu. Kana ambuya vacho iwawo havana masimba baba ekuti mukadzi uyu ndini ndakamubvisira mari, ine mukadzi uyu ndini ndakamubvisa umhandara. Saka ndakaona sekuti wakanga wakutonyengedza mukadzi wangu, sekutoti wakanga wakutotora mukadzi iye semukadzi wake. Sekuti mangwana acho ndakazofuma inini ndakutorongedza hembe dzangu dzese nedzemukadzi. Ndikati iwo kana uchiziva kuti iwe uri mukadzi wangu uchangoitawo semukadzi wangu. Ndakatora zvinhu zvacho zvese ndakanga ndazvibuditsa, ndobva ndafonera ambuya wacho. Ambuya wakarara wakandidzimira foni, manheru acho azvakaitika wakarara wakandidzimira foni. Mangwana acho ndopawakazodaira foni yangu, ndichibva ndavatsanangurira nyaya iri kuitika. Vachibva vati wari kuuya handiwana mari yebhazi, ndakavatumira mari yebhazi wakauya. Vatatongeswa nechechi. Chechi yakaona kuti uyu munhu ane problem, yakaraswa nenyaya, iye muprofiti akazivo hazvitiba zvinhu zvawangaita zvekuti iwe utonge mukadzi wemunhu. Saka inini ndiri kukumbira kubatsirwawo kuti sofa mukadzi wangu inini wandakabvisira mari ari kuzi iye ari muzi akutongwa naambuya nemuprofiti. Aka ndichaziba kuti ndoita sei, asi mukadzi nhumbusofaa ine yakutoisa 9 months, madhezi akutoteera iwowo yakuda kuberekwa. Saka ndizvi kuti ndoita sei basi, kuti inini ndandisingachadiba kuti mukadzi uyu abarire pamba pemuprofiti uyu, nekuti pamba pemuprofiti uyu hapana futi zvembuya vanokwanisa kumubatsira mukadzi kuti asununguke. Saka ndosiziva kuti ndiye here achaita mbuya wacho, iye muprofiti wacho iyeye. Saka ndiri kuda kukumbira rubatsiro kuti ndoita sei kuti ndikwanise kusunungukawo kutoro mhuri yangu. Pane vamwe vakadzi here vari kusununguriswa, vari kugarira ipapo pamba pemuprofita? Pamba pemuprofita uyu mukadzi wandava nenhumbu i2, hwani wangu pane umwe hwani aripo. Ko vamwe vakaunganapo ndakambopafura nepo ndivanani? Vamwe vakaunganapo pane varwere vangu vanozi vanongouya vachibatsirwa. Pane murume hwani aripo anozi akauya achibatsirwa futi. Vamwe vese vanongouya vachibatsirwa vachiti vamwe vacho havabereki, vari kuti vakaita nhumbu dziri kubva vari kuuya kuzobatsirwa ipapo. Zvino iye haadaro achitobatsira here kugashira mwana kana munhu akuda kuzvara? Ndisingazoziva hanguba kuti ndizvo here zvacho zvakatiprofitwa ambuya wangu kuti ndiye ada kuzosunungurisa mukadzi wangu. Saka zvekuzemena zvekubata-bata dumbu achiona kuti mwana wakagara sei, ndiani ari kuita? Handitozivi kuti ndiani ari kuzviita. Mukadzi wenyu makambomubvunza here izvozvo? Mukadzi wangu nini akanga achito sofa kuti ndimubvunzeka hazvisi kuita baba kuti ari kutongwa haasi kundigamushira semurume wake, sekuti ari kupiwa maadvhaisi nemuprofiti uyu nauyu mai wake hamene vari kupanana maadvhaisi. Saka inini ndini ndakahiwa nenyaya. Saka nemumwe kutaura muprofiti ari kuramba nemukadzi wenyu? Muprofiti ari kuramba nemukadzi wangu uye pamwe chete neambuya, vari saidi rimwe chete. Okay. Imi shungu dzenyu muri kuda kuti paitwe sei? Shungu dzangu inini dziri ndichida kunyasa kufeya futi zvekuti foni iyi kai, because inini ndine kufungira kukuru kwazvo zvekuti uyu munhu uyu nemuprofiti uyu vane something zvavanga vachironga, vanhu zvavanga vari kuda kuronga. Sekuti hazviitiba zvekuti murume anotora foni yemurwere yemukadzi womwe munhu orara naye oswera naye, hakuna mistake yakadaro. Pedezvo ondidzvanyira zvemusaiti onditi zve usandibvunzeba nekuti imimi ndimi makauya pamba pangu, asi iye anozviti anobatsira muprofiti. Okay. Alright.
Pane zvimwe here zvamukada kuwedzera ipo pamasoko enyu? Zvimwe zvandingada kungowedzera badzi ndingokumbira badzi rubatsiro nekukurumidza sekuti mukadzi wangu akuda kubara. Saka handizivi kuti nini naambuya awa tauda kuti tinge tiri pamwepo sekuti nini ndinoda kuti mukadzi wangu abve ipapo. Munogona here kuenda kwachief nenyaya iyi mukanzi endai kwamambo? Ya, ndakazi ndiende kwamambo ndinoenda. Handiti? Ya. Alright. Nekuti ndiri kuona kuti panogona futi kuda kumboisa mambo pakati penyaya yenyu. Ya, ichokwadi. Timboona kuti hapana chimwe chinobuda here chakati twasu. Ya, ichokwadi. Mazvita mukoma. Bana mai ninga vangazvikona izvi vikasava